Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi inoti iyo musoro wenyaya kunamata nekutsanya part 2. Chidzidzo ichi chiri kusimudzira pachidzidzo chakaitwa vhiki rapera. Ngativerengei pana Matthew 17 verse 18 to 21. Matthew 17 verse ya 18. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, kwesu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Akati kwavari, nemhaka yekutenda kwenyu kuduku. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadha, mungati kugomo iri, ibva pano enda uko, ringaenda, hakune chinhu chingakukundai. Asi rudzurwu runongobva chete nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Muchidzidzo chekumashure takaona kuti panenge pachifambiswa basa raMwari revhangeri, mweya yakaipa, mweya yetsvina ikada kupiringisha basa iroro, Jesu aidzinga mweya yakaipa, vadzidzi vake vaidzinga mweya yakaipa, nevamwe vatendi venguva iyoyo kusanganisira vatendi vaiye zvino vane ruramisiro yekuti vachirarama muukama naMwari, simba iroro vakarivimbiswa, vari pabasa revhangeri, mweya yetsvina inodzingwa. Saka ndima yemaverenga imukoma iri kuita unge yakakatyamadza vadzidzi. Kuti on this occasion vakakundikana kurayira kuti mweya wetsvina ubude. Saka andobva vaita kukatyamara nekubvunza, but Jesu abva apindura akati panenge panoda zvinhu zvinokwana zvitatu kuti nyaya yacho inyatsa kuzara pakuitwa kwebasa revhangeri, uye kuti kana masangana nemweya yetsvina ingarayirwe sei kuti ibve. Mazvibata here zvinhu zvitatu izvi? Pataurwa kutenda, faith, very good. Kunamata kuzhinji, kunamata kuzhinji, yes. Nekutsanya ndokuzvinyima zvekudya. Saka chidzidzo chanhasi mukoma, kunamata nekutsanya part 2. Toda kungotarisa nyaya yekutsanya chete. Ndo yatoda kungoteedza iri nyaya yekutsanya. Saka zvatakuita vateereri, mukati mebhaibheri toda kumboenda kuOld Testament. Toda kungotsvaga ndima dzakati wandei dziri kungotaura zvekutsanya, toona kuti tinodzidzei. Saka kuOld Testament toda kuti tibatsirike pakuti vanhu vaitsanya zvaita sei. Manzwa nyaya yacho chaivakonzera kutsanya chi. Saka pandima dzinenge dzichiverengwa iye zvino namufundisi Rhodzi dzinenge dziri dzekuti tiedze kungoona kuti chaikonzera vanhu kutsanya munguva dzeOld Testament chii. Saka toda kutanga naVatongi 20 verse 26 to 28. Vatongi 20 verse ya 26. Zvino vana vaIsraeri vose navanhu vose vakakwira vakasvika paBheteri.
vakachema vakagarapo pamberi paJehovha, vakazvinyima zvokudya zuva iro kusvikira madekwana. Vakauya nezvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa kuna Jehovha. Vana veIsraeri vakabvunza Jehovha, nokuti areka yesungano yaMwari yakanga iripo pamazuva iwayo. naPinehasi mwanakomana waEreazari mwanakomana waAroni wakamira pamberi payo namazuva iwayo. Vakati, tinofanira kubudazve kundorwa nehama dzedu ivo vana vaBhenjamini kana tirege here? Jehovha akati, kwirai, nokuti mangwana ndichavaisa mumaoko enyu. Vaitsanyirei apa mufundisi? Panga vakatarisana nehondo kapa. Saka vaitsanya zvekukumbira simba rekunokunda kuhondo. Exactly, matobata. Saka zviri kuratidza kuti munguva dzebhaibheri vanhu vaipinda pakutsanya, pakunamata, vakatarisana nehondo. Hondo chaiyo iri physical, kuti Mwarika toda kunokundiswa neni. Toda kuona mumwe muenzaniso pana 2 Samuel 12 verse 16 to 23. Samuel wechipiri chapter 12 kubva pavhesi ya 16. Naizvozvo Dhavhidhi akanyengeterera mwana kuna Jehovha, akazvinyima zvokudya, akapinda akavata pasi usiku hwose. Vakuru veimba yake vakasimuka vakaenda kwaari, vakada kumumutsa pasi, asi iye wakaramba, akasadyavo zvokudya navo. Zvino nezuva rechinomwe mwana akafa. Varanda vaDhavhidhi vakatya kumuudza kuti mwana wafa, nokuti vakati, tarirai, mwana achiri mupenyu. Takataura naye akasateerera manzwi edu. Zvino uchatambudzika seiko kana tikamuudza kuti mwana wafa? Asi Dhavhidhi wakati achiona kuti varanda vake vanoita zeve, Dhavhidhi akaziva kuti mwana wafa. Dhavhidhi akati kuvaranda vake, mwana wafa here? Ivo vakati, wafa. Ipapo Dhavhidhi akasimuka pasi, akashamba, akazora mafuta, akafuka dzimwe nguo, akapinda mumba maJehovha akanamata. Ipapo akaenda kumba kwake, akakumbira zvokudya, vakamupa akadya. Ipapo varanda vake vakati kwaari, ndikudiniko? Achiri mupenyu makazvinyima zvokudya, mukachema mwana, asi zvino mwana wafa. Wakati afa, mukamuka mukadya zvokudya. Iye akati, mwana achiri mupenyu, ndakazvinyima zvokudya ndikachema, nokuti ndakati, ndianiko ungaziva zvimwe Mwari ungandinzwira tsitsi mwana akararama hake? Asi zvino wafa hake, ndichazvinyimireiko zvokudya? Ndingamudzosa here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Mwana airwara, saka paperiodi airwara mwana, David airamba kudya, aitsanya. Mwana azofa, hanzi akabva achinja nguo dzake kwakutoti chindigadzirirai fudhu ndidye. Varanda vaDhavhidhi vakati, ndokuita sei? Muri kuita kunge muri kutoselebrata kufa kwemwanaka. Ndobva atsanangura kuti aiyo, ndaitsanya achirwara, ndichiitira kuti zvichida Mwari vangandinzwe, mwana akapora. Saka chii chiri kubuda apa? Aitsanyirei? Chiri kubuda apa paini samari, kutsanyira kukumbirira ari kurwara kuti apore. Thank you. Saka zvirimo mubhaibheri kuti vanhu vanogona kutsanya vachikumbirira ari kurwara kuti apore. Handei pana 1 Samuel 31 verse 11 to 13. Samuel wekutanga 31 vhesi ya 11. Zvino vakanga vagere Jabheshi Gireadhi, vakati vachinzwa zvakanga zvaitirwa Sauro navaFiristia, mhare dzose dzikasimuka dzikafamba usiku hwose, dzikatora chitunha chaSauro nezvitunha zvavanakomana vake pamadziro eBhetishani, vakaenda Jabheshi vakazvipisapo. Vakatora mapfupa avo vakaaviga pasi pomuti womutamariski paJabheshi, vakazvinyima zvokudya mazuva 8. Mambo Sauro akanga afa. Vanhu vari kubuda panapa kuti vakazvinyima zvekudya zuva rose vasingadye. Ndo zviri kubuda panapa. Panzi mazuva 8. Manomwe. Manomwe. 7 days, 1 week. Right. Vasingadye. Saka vari kutsanya nekuti vafirwa.
kurwadziwa. Right, thank you. Ndozvandaida kuti kurwadziwa. Saka ndo kukuita kuti vapinde paprogram iyoyo yefasting. Handei pana Deuteronomy. Tione futi kuti chimwe chikonzero chaita kuti munhu ade kutsanya chii. Vhesi ya 15 to 18. Deuteronomy chapter 9 verse 15. Yes. Naizvozvo ndakadzoka ndikaburuka pagomo. Gomo rikapfuta nomoto. Zvino mahwendefa maviri esungano akanga ari mumavoko angu maviri. Ndikatarira ndikaona kuti makanga matadzira Jehovha Mwari wenyu. Makanga mazviitira mhuru yakaumbwa. Makanga makurumidza kutsauka panzira yamakanga marayirwa naJehovha. Ndikabata mahwendefa maviri ndikaarasira pasi namaoko angu maviri. Ndikaputsa muchizviona. Ndikawira pasi pamberi paJehovha sapakutanga mazuva 40 nousiku 40. Ndakanga ndisingadyi zvokudya kana kunwa mvura nokuda kwezvivi zvenyu zvose zvamakanga matadza muchiita zvakaipa pamberi paJehovha muchimutsamwisa. Saka panapa ndi Moses ari kuburuka mugomo, vanhu veIsraeri vengu atotadza vaumba chimuru. Aputsa mitemo yaMwari akazodzokera mugomo. Akanotsanya 40 days 40 nights. Zvika ndakanga ndichizviita ndichikumbirira kudarika kwamanga maita. Ari kutsanyira apa? Ari kutsanyira kukumbirira kuti vaIsraeri varegererwe. Thank you. Saka pari kubuda kuti mubhaibheri tina Moses achitsanyira kuri kukumbira kuti vanhu varegererwe pavakanganisa, seeking pardon from God. Pakajeka kapo. Hande tinonzwa kuNineveh kuna Jonah 3 vhesi ya 4 kusvika pa10. Jonah 3 kubva pavhesi ya 4. Jonah akatanga kupinda muguta achifamba rwendo rwezuva rimwe. Akadana achiti kwasara mazuva 40 ipapo Nineveh richaparadzwa. Vanhu veNineveh vakatenda Mwari, vakatara nguva yokuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga kubva kuvakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Shoko rikasvika kuna mambo weNineveh, akasimuka pachigaro chake choushe, akabvisa nguvo yake, akafuka saga nokugara mumadota. Akaparidza muNineveh rose chirevo chamambo nechavakuru vake achiti, vanhu kana zvipfuwo kana mombe kana makwai ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kufura kana kunwa mvura, asi vanhu nezvipfuwo ngazvifukidzwe masaga, ngavadane kuna Mwari nesimba, ngavatendeuke mumwe nomumwe panzira yake yakaipa napakuita nesimba namaoko ake. Ndianiko ungaziva zvimwe Mwari ungadzoka akazvidemba, akadzoka pakutsamwa kwake kukuru tikarega kuparadzwa? Mwari akaona zvavakaita kuti vakatendeuka panzira yavo yakaipa. Mwari akazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakati ndichavaitira, akasazviita. Nineveh rakaparadzwa here? Harina kuparadzwa. Chii chaitika pasi? Pavakanga vaudzwa kuti Mwari atsamwa nekutadza kwenyu, vakanamata, vakatendeuka, vakatsanya, Mwari akanzwa kukumbira kwavo akavaregera. Saka tiri kuona guta rose riri kutsanya, vachiedza kutsvaka kuregererwa, vachiita shungu dzekuti dai vatendeuka panzira dzavo dzakaipa. Zviri kubuda mubhaibheri. Hatione imwe mambo ainzi Ahabhu. Pana 1 Kings chapter 21 verse 27 to 29. Madzimambo ekutanga 21. Yes. Vhesi ya 27. Zvino Ahabhi wakati achinzwa mashoko iwayo, akabvarura nguo dzake, akasimira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi namagumbu, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rikasvika kuna Eria muTishibhi richiti, unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa pamberi pangu? Zvaanozvininipisa pamberi pangu, handingavuyisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva omwanakomana wake ndichavuyisa zvakaipa izvo pamusoro peimba yake. Saka even madzimambo munguva dzebhaibheri vaisvika pakutsanya. Ahabhu ari kutsanyira kuti aregererwe. Anga atora munda waNabhoti.
Alright. ndobva asvikirwa, ndobva audzwa shoko raMwari kuti zvawaita izvi watadza, Mwari haasi kufara. Ndobva aonawo akatorealizawo uyu mukomana ainetsawo, but ipapo akarealiza kuti apa ndavhiringa, apa kwaakutopinda papurogiramu yefasting kusvikira denga rakazviona. Mwari ndiye akatozoti kuna Elijah, tarirawo nemuchinda uyu, uri kuonawo sei? Shuwa atendeuka muchinda uyu, chienda unomuudza kuti zvandaida kuita zviya ndakutozozviita pamazuva evana vake. Yakashanda here fasting? Yakashanda. Mwari akanzwa kuchema kwake. Saka kutsanya kuti Mwari aregerere, achinje zvenga atonga. Toda kuona mumwe muenzaniso tisatanzwa rumbo pana Ezra chapter 8 verengai verse 21. Ezra 8 verse ya 21. Yes. Ipapo ndakatara nguva yokuzvinyima zvokudya parwizi Ahava, kuti tizvininipise pamberi paMwari wedu, tizvikumbirire kwaari isu nepwere dzedu nepfuma yedu yose nzira yakarurama. Vaifamba vanha vachibva kuBhabhironi vakuenda kwaIsraeri. Saka hameno zvazvaitika mumashure pakumbonzi tokupai esikote here masoja anoenda nemi. Iye akati mukangondinyorera tsamba dzekukurosa mabhodha zviri right. But ndobva azorealiza kuti rwendo rukwauro rwakareba, panoda Mwari. Saka muri kunzwa vari kuti vakatara zuva vari parwizi rwataurwa ruya rwekutsanya kuti vazvininipise pamberi paMwari. Saka in summary chikamu chinechi pastor, taona kuti ndezvipi zvaitsanyirwa mubhaibheri? Paitsanywa kana paya vanhu vakatarisana nehondo. Right. Vaitsanya kana kwarwariwa. Right. Vaitsanya ibva imati kana kwarwariwa vari kukumbirira kuporeswa, vachikumbirira kuporeswa kwemunhu. Yes. Pamwe pacho vaitsanyawo kuregererwa zvakashata. Right. Vaitsanyawo kukumbirira kuchengetedzwa naMwari, protection panzira. Pane pamwe pamasiya 1 pavatsanya 7 days mambo afa. Alright. Vaitsanya zvekurwadziwa, vafirwa kuri kutoradza kuti varwadziwa wega uchinyatsoona kuti no more life haingakontinye. Saka vaipinda pakutsanya. Toda kutenda vateereri, tiri pachidzidzo kunamata nekutsanya part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Kurende pecho yominda ya zara de misumbu ya eba yese mubanize ne pachipo kutu tenziwe kopo pora komu tinze tochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa watumire mangwananize nepamasikati watumire pamanerukwese kwese wacheki tenziwe kopopora komutinze tochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa ime Mwari atumirawo nganedza ngesimba izobazaro rapera muchafara komusha tenziwe kopopora komutinze tochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 2. Taona muchikamu chapfuura kunamata nekutsanya kuchiitwa mutestamendi yekare, Old Testament, kuti vanhu vaitsanya vachikumbira kukundiswa kuenda kuhondo, vanhu vaitsanya vachikumbira kuporeswa kweanorwara, vanhu vaitsanya varwadziwa nerufu, vanhu vaitsanya vachikumbira kuregererwa. Munhu paaitendeuka aratidzwa zvakaipa zvake aitsanya, Mwari vainzwa. Ndobva taona kuti vanhu vaitsanya futi kana kuri kwekuti vari kukumbira protection yaMwari, pangave parwendo kana pane zviri kuitwa. Hatichiendai mutestamende itsva timboongorora paupenyu hwaJesu nevadzidzi vake, tingoona kuti munotaura kuti kudii panyaya yekutsanya, kungotora zvishoma zvacho. Saka ngatitangei pana Jesu pastor, pana Matthew chapter 4 verse 1 na 2. Mateo 4 verse ya 1. Zvino Jesu akatungamirwa nomweya kurenje kunoidzwa naDhiabhorosi. Wakati azvinyima zvokudya mazuva 40 nousiku huna 40 akabva oziya. Saka Jesu tiri kuona achitanga ministry yake, chinhu chekutanga chaakatoita akapinda pafasting, ndokutsanya, ndokuzvinyima zvekudya. Kungoti fasting iyi pastor makamboitsanangura. 40 days pastor. 40 days. Dzakareba. 40 days pastor. Chii chainyatsoitika? Apa takaona kana muchidzidza munoona kuti yanga iri program yakatoita zvakatoita yekurongerwa naMwari. A special program. A special program. Yekuti nguva yacho karebero kayakaita, munhu ukazviitira wega kuzvitemera nguva dzakareba kudaro, because patakasikwa naMwari pane mimwe mirayiro yaakaisa muupenyu hwedu inofanira kucherechedzwa, okuti muviri unogona kukanganisika, nekuti kuti urambe uchirarama zvakanaka unodawo zvekudya, panoda kunwiwa, kuti ropa rifambe zvakanaka. Saka nguva ikarebesa zviite zvakanaka. Chandakubvunzirai apa ndaitira kuti pasaite pfungwa dzimwe dzaunogona kumbosangana nadzo, unogona kunzwa munhu achiti ndamuday number 13 yekuzvinyima. Handisi kuti vanhu pane problem kuita mazuva akawanda, but zvisaite sekunge chipimo i40 dzaJesu, kuti ukaona wanyanya kuswedera ku40 kurodza kuti wapadhuze naJesu. handizvo zviri kudzidziswa apa. Thank you so much for clarifying that. Ngationei kuti pane here apa ndiye aita kutsanya Jesu, but pane zvaanotaurawo here about kufasta. Pana Matthew 6 verse 16 to 18 ngatinzwe Jesu anotaura ipapo. Yes, verse ya 16. Kana muchizvinyima zvokudya, regai kuva nechiso chinopunyaira savanyengeri, nokuti vanoipisa zviso zvavo vaonekwe navanhu kuti vanozvinyima zvokudya. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vapiwa mubayiro wavo. Asi iwe kana uchizvinyima zvokudya, sodza musoro wako, ushambe chiso chako, kuti urege kuonekwa navanhu kuti unozvinyima zvokudya, asi naBaba vako vari pakavanda. Zvino Baba vako vanoona pakavanda vachakupa mubayiro. Zviri kuita kunge Jesu paaita mharidzo ipagomo, ndofunga pane abuse pastor enge akuitika pakutsanya. Ari kutsaura kwatiri isusu vatendi kuti individually wazvimisira kuti uruda pane zvawaona zvoda kuti zvigadzirike paukama hwako naMwari, wobva wati ndiroda kutsanya. Pari kunzi chekutanga kutsanya ikoko hachisi chinhu cheshow off. Hachisi chinhu cheshow off. Hanzi ukaita show off, hanzi ndo zvaiitwa nevaFarisi nguva iyi. Hanzi because ukaita show off vanhu vachabvawo zvoona kuti uri paprogram. Saka vanhu vakazviona kuti uri paprogram zvagara zviri muvanhu pastor, kuti tinobva taita kakukwidziridza, kuti ari kutsanya. Saka hanzi kakurumbidza kaya Mwari anenge asingadi kuti zvidaro kumutendi. Mwari ari kutotora sekunge zvinonzi ndo mubayiro waunge uchitsvaga ende wabva wauwana. Saka Bhaibheri rabva rati pakadaro chirega kutarisira kuti unowana mubayiro kuna Mwari. Saka yabva yazonzi kana uri kutsanya, that's individual, wazvitsaurira ndiwe.
hanzi chakanyanya kunaka pari kunzi muimba yemukati nekuzora mafuta zviri kungonzi appearance yako usaite zvekuti tibva tazvipika kuti iwe uri kutsanya here hani mazvonaka ngaitry kuti iratidze kuti ingori normal ndopataurwa nyaya yekunzi kuzora mafuta kuri kungorerwa kunzi appearance yacho ngaingoratidza kuti its normal everyday life ende zvikanzi ukadaro manje kuti chinhu chausi kuchiitira vanhu mwari vanoona pakavanda vanokupa mubayiro isaine mamwe mawedzi pasi kuti kana tichitsanya hatisi kuitira kushamisira kuvanhu. Thank you. Tiri kuita kuna Mwari. Saka pakati pedu naMwari, Mwari anopindura minamato ine kutsanya. Thank you. Asi tsimbidzirai kuti kutsanya kwataurwa nezvako. Kutsanya kwakatokosha pamutendi. Because kana Jesu ari kuti kana muchitsanya musaite sevaFarisi. Ari kutoreva kuti chinhu chinofana kuwanikwa pavatendi. Handei pamberi tichiona nguva yevaApostora. Toona kuti kereke pana mabasa 13 vhesi ya 1 kusvika pana 3. Mabasa 13 kubva pavhesi 1. Zvino pakereke yepaAndiokia paiva navaprofita navadzidzisi vaiti Bhanabhasi naSimeoni wainzi Nigeri naRukio weKurini naManaeni wakanga arerwa pamwe chete naHerodhi mubati naSauro. Vakati vachishumira Ishe nokuzvinyima zvokudya, Mweya Mutsvene akati, nditsaurirei Bhanabhasi naSauro kubate basa randakavadanira. Ipapo vakazvinyima zvokudya, vakanyengetera, vakaisa maoko pamusoro pavo ndokuvaendesa. Pacheche paAndioki pataurwa kunzi panga paine mazita akakurumbira pakubatwa kwevhangeri. As a church hanzi vainamata nekutsanya. Uyaivatsika waiti wamugariro wavo. Saka muri kubata chinhu chere pastor kuti kuna Mateo Jesu ataura nemunhu ari one ari kutsanya. Pana mabasa taakuona church as a group paive neprogram vaitwa magariro avo ekupota vachinamata vachitsanya kuratidza kuti kutsanya kunogona kuitika muri seboka. Kunoitika uri wega, kunogona kuitika muri seboka. Saka hanzi pavaiita zvinhu izvi paiita unge pari kuleka chinhwani chekuti outreach kubuda nevhangeri kuneikwayo kuchiita unge kushoma. But ivo as a church they were good. Hanzi kusvika Mwari avaudza kuti aiwa chitorai Bhanabhasi naPaul vaite basa rekuenda nevhangeri, vasangoramba makaungana muchingotsanya nekunamata, hatitei evangelism. Saka hanzi Mwari adaro vakabva vaita futi special program yekutsanya, kutsanyira basa nyowani rapiwa Pauro naBhanabhasi. Muri kudzidza yapasi? Tikudzidza kuti muupenyu hwemukristu panofanirawo kugara paine nguva dzaanozvitsaurira kunamata vachitsanya. Angave iye one as an individual kana kuti seboka pakereke. Kozotiwo kana kwaita a special project yauya inodawo zvakare kuitsaurira nguva kutsanya. Yes. Especially kana iri special project yemuchechi. Haifaniri kungonzi no tiri kutanga project todai. Ndakatoona pandima iyi kuti pane chidzidzo chiripo. Saka pavakanga vakuenda nevhangeri Paul naBhanabhasi kwavaienda kwese vaisiya vaestablisha machechi, kusiya vadyara machechi. Saka parwendo rwekutanga rwavakamboenda kwenguva yakareba pana mabasa 14 pane chavakazodzoka vachiita mumachechi avanga vadyara vaya. Verengai vhesi 21 kusvika pa23. Mabasa 14 kubva pavhesi 21. Vakati vaparidza evhangeri paguta iro, vakaita vadzidzi vazhinji, ndokudzokera Listra neIkonio neAndiokia, vachisimbisa mweya yevadzidzi, vachivarayira kuti vatsungirire pakutenda, vachiti tinofanira kupinda ushe hwaMwari namadambudziko mazhinji. Vakavasanangurira vakuru pakereke imwe neimwe, vakanyengetera vachizvinyima zvokudya, vakavaisa kuna She wavaitenda. Pari kunzi kudii apa pavaifamba nevhangeri wakomana? Pavaifamba nevhangeri vaizotera mumachechi avainge vadyara vachigadza vatungamiri. Asi pakugadzwa kwevatungamiri paive nekunamata nekuzvinyima.
vovakumbirira kuna Mwari. vovakumbirira kuna Mwari. Saka machechi ese eregion iyoyeyo zviri kutoratidza kuti besides kuti chechi yepaAntiochia yaive neprogramu yeprayer and fasting, zviri kuratidza kuti Pauro wacho naBhanabhasi pavasarudzwa kuita basa reuvhangeri nekereke, kwavaenda vari kuratidza kuti pavaidyara machechi, chimwe chavaitotsimbidzira munhengo kuti pamutende nyaya yeprayer and fasting isashayikwa, zvekuti pavakazodzoka vachigadza vatungamiriri, kereke yaibva yatobatana navo kuti aiwa, hamungangotipa vatungamiri, tinofanira kutanga taita fasting, tavatsanyira vatungamiri avo. Saka ndo zvairaramika muchechi dzemubhaibheri. Paiwanikwa prayer and fasting, pari kuitwa maspecial projects, pavari kusarudza vatungamiriri vavo. Chinhu chiri kuratidza chakatangira muna Jesu, chikadzidziswa naJesu, chikararamika paAntioch, chikararamwa naPauro naBhanabhasi, vakachidzidzisa kumachechi ese avaisiya vadyara. Pari kujeka. Hande pana vaKorindo yechipiri chapter 11 tochiona Pauro ari kusamaraiza zvaisanganikwa nazvo muupenyu hwake semuvhangeri. Saka tiri kuti pasamari yapoi achisamaraiza zvaaisangana nazvo, dai yaingavawo samari yevavhangeri, yevanhu vaMwari, kuti zvinhu zviri kutaurwa naPauro izvi zviwanikwewo. Saka manyatsodzwa. 2 Corinthians 11 verengai kubva verse 25 to 27. 2 vaKorinde 11 vhesi ya25. Katatu ndakarobwa netsvimbo, kamwe ndakatakwa namabwe, katatu ndakaputsikirwa nechikepe, usiku humwe namasikati ndakanga ndiri mugungwa, panzendo kazhinji, panjodzi dzenzizi, panjodzi dzemakororo, panjodzi dzovorudzi rwangu, panjodzi dzavahedheni, panjodzi muguta, panjodzi murenje, panjodzi mugungwa, panjodzi pakati pehama dzenhema, pakubata napakutambura, pakuvata kazhinji takarindira, panzara nenyota, pakuzvinyima zvokudya kazhinji, pachando napakushayiwa zvokufuka. Kwanzi pakuzvinyima zvokudya kazhinji ndipo ari kusamaraiza zvaaisangana nazvo, kuti tinofasta, tinorohwa, tinozvidzwa, tinotambura, tinoshaya zvekupfeka, tinoshaya zvekudya, but tinozvinyima zvekudya kazhinji, kuratidza kuti kutsanya uko. Kuratidza kuti ari kuti muupenyu hwake Pauro, munongoza aive muvhangeri mukuru, ari kuti chimwe chaiwanikwa muupenyu hwake kazhinji kuzvinyima zvekudya kutsanya. Imbo challenge yavatendi ipapo pastor, because pfungwa iri dongonzi ibuda apa ndeyekuti zvinhu ngazviwanikwe izvi pavatendi. Chokwadi, zvinofanira kuwanikwa muupenyu hwedu savatendi, nyaya yekunamata nekutsanya kuzhinji irimo mubhaibheri. Pana vaKorindo yechipiri chapter 6 vhesi ya3 to 6. 2 vaKorinde 6 kubva pavhesi ya3. Hatigumbusi vamwe nechinhu kuti kushumira kwedu kurege kuzvidzwa, asi pazvinhu zvose tinozviratidza savashumiri vaMwari, pakutsungirira kukuru, panhamo, pakushayiwa, pamadambudziko, pakurobwa, pakusungwa, pakunyonganiswa, pamabasa, pakusavata, pakuzvinyima zvokudya, pakuchena kwomwoyo, pakuziva, pamwoyo murefu, paunyoro, pamweya mutsvene, parudo rusinganyengeri. Fasting, kutsanya, it's a virtue. Chinhu chiri kuverengerwa pazvinhu zvakanaka zvinofanira kuwanikwa pamutende. Ndipo ari kunyora achisamaraiza iye nevamwe vavhangeri vake kuti zvinhu zvakaita serudo, kunyengetera, mwoyo murefu, kuyanana nevamwe, kutsanya, izvozvo zvese ibraketi 1. Saka kurudziro itoripo, ngazviwanikwe pakati pedu kuti pane nguva yeprayer and fasting. But ari mavirtues, zviri zvinhu zvakanaka izvi. Kutsanya, kunamata nekutsanya, chinhu chinonyatsobatsirei pana Mwari. Chine here chekuti uri kuti Mwari vari kumaka, woratidza kuti uringo uri kutsuna mibvunzo. Ameno kuti
is it there for merit? Ndonyatsotsanangura sei kuti Mwari anobva ati ya iwo wagona ndochikristu. Very good. Alright. Saka ndakaona pana mapisarema 35 vhesi 11 to 13 yakaedza kundibatsira kuti zvinonyanya kuvavarirwa nekutsanya chii. Mapisarema 35 vhesi 11 to 13 vhesi 11 nevhesi 13. Zvapupu zvisina kururama zvinosimuka, zvinondibvunza zvinhu zvandisingazivi. Asi kana ndirini pakurwara kwavo ndakafuka gumbu, ndakatambudza mweya wangu ndichizvinyima zvokudya, munyengetero wangu ukadzokera kuchifuva changu. NdiDavid ari kuti vanonditambudza nemhando dzangu vanoita zvinhu zvakaipa vachingondiitira, but inini manje pandinoona vari panguva yakaoma ndinotopinda pafasting ndovanamatira. Chandinodariro ndine ndichitya kuti ndingazoti tsvatuwaro. Saka ndinoninipisa mweya wangu through fasting. Ndinozvideredza through fasting kuti ndisatomboite pfungwa dzekuzvikudza kana kuti nhasi zvavawana hanzi ende Mwari anobva andinzwa. Iri kushandei fasting pakadai? Inoshanda pakuzvininipisa, kubatsira, nekuti unoona ende inobva yati mumutendeka inomusiyanisa naSatani. Okay. Because Satani akapindwa nekuzvida. Right. Ndo kwakatangisa hondo. But ukange uchizvinyima zvokudya zvinokubatsira kuzvininipisa pamberi paMwari, hauzofambi uchizvirova chifuva. Unenge waita opposite yaDiabolos. Thank you so much. Kunamata nekutsanya part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema. Simbira Jesu, ninokuchaka, rapanyiwa moyo wangu, kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema. Musandipfure, muritime rangu tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri, asi Jesu. Sunday.
musandifure apo madaidza vamwe musandifure apo madaidza vamwe musandifure. tomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu kunamata nekutsanya part 2. toda kupindura kuti munhu anofanira kutsanya nguva yakareba sei. ndozvataura kuita pasi ipapo pakakosha pakakosha handitika kuti pane here mubhaibheri pangatibatsire kuzoti munhu wotsanya nguva yakareba sei. toda kutanga nekuerenga 2 Samuel 1 vhesi ya 12. Samueri wokutanga, Samueri wechipiri chapter 1 vhesi ya 12. Vakachema nokuungudza nokuzvinyima zvokudya kusvikira madeko pamusoro paSauro naJonathani mwanakomana wake, napamusoro pavanhu vaJehovha napamusoro peimba yaIsraeri, nokuti vakanga vaurawa nomunondo. hondo iyi yapera, vaIsraeri vanga vakundwa, mambo wavo nemwanakomana wamambo venge vafa nevamwe vanhu vazhinji vakawanda. Saka vapenyu vakabva vaita dhei rekufasta kubva kuseni kusvikira madekwana vachifasta. iperiodi yakareba sei, tingangoti zuva rese kana zuva rese. Saka panapa tiri kuona kuti vakatsanya zuva rese. Pana Esther chapter 4 verse 16 pane imwe time, pane imwe nguva futi inoratidza kuti kutsanya kunogona kutora nguva yakareba sei. Esther 4 verse 16. Endai mukokere vaJudha vose vari paShushani, muzvinyime zvokudya nokuda kwangu. Regai kudya kana kunwa mazuva 3 usiku namasikati. Neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo, kunyange zvisina kutenderwa nomurau. Kana ndikaparara, ndaparara hangu. Yes, yenge yakareba zvakadi fasti. Apa yangaitwa 3 days. 3 days. Ndoda kuti muverenge pana 1 Samuel 31 verse 13. Ndaona muda kutaura mozotaura. 1 Samuel 31 verse 13. Verse ya 13. Yes. Vakatora mafupa avo vakaaviga pasi pomuti womutamariski paJabheshi. Vakazvinyima zvokudya mazuva 9. Right. Pabuda nguva nganapa ndambokumisai muchida kutaura. Taona kuti vakaita 1 day, kwaEsther kwaita 3 days, apa paita 7 days. Muchida kutaura taura iti. Ndandichiti nini hapana pataona nguva dzakafanana. Okay. Zvekuti ungaite semurayiro. Okay. Kuti kana maakutsanya nguva yacho yakadai. Okay. Asi zviri kumunhu nemunhu kana kuti muvanhu nevanhu zvichienderana nekudzamirwa kuri mavari, vakatarisana nesituation yavari mukati mayo. Yavari mukati. Ndiani audza Esther kuti vaite 3 days? Hapana mutauri angozvifunga ega. Papaseji yataverenga ega hakuna kwaazvitora. Angozvifunga. Kwa varume veJabheshi vakaviga Sauro avo, vanhu vakaita 7 days. Ndiani avaudza kuti itai 7? Mubvunzo wenyu hausi kuti uda kumanikidzira kunotsvaga kuti zvataurwa naMwari here? Ayo, ndoda kuedza kufunga kuti dhuze pane pavaizviverenga kuti pakaita dambudziko yerufu panoda 7 days. Pakaita dambudziko rekuti une chichemo chauroda kunzikwa kana kuti uda kuenda kuinterview saEsther panoda 3. Ndikubvunza kuti zvijeke, ndoda kuti zvijeke kuvateerera kuti zvitori mari yeEsther. Ndiye angodzamirwa akaona kuti ndofunga 3 days. Hapana inenge reference ndofunga yandoda kuti ijeke. Hapana kwavari kunozvitora. Zviri kungori mukudzamirwa kwavo ivo. Toda kupindura mubvunzo wekuti kutsanya kunofanira kutora nguva yakareba zvakadii. Handei pamberi. Verengai pana Daniel pastor. Daniel 10 verse 2 to 3. Daniel 10 verse ya 2
namazuva iwayo ini Dhanieri ndakanga ndichichema vhiki 3 dzose. Ndakanga ndisingadyi zvokudya zvinozipa, kunyange nenyama newaini hazvina kupinda mumuromo mangu, uye handina kutongozora mafuta kusvikira vhiki 3 dzose dzapera. Uyo aita nguva yakareba sei? Dhanieri aita 3 weeks. Ya, but tisati aenda pa 3 weeks basi. Iya Dhanieri inokwana here pakunzi fast? Kutsanya ka because manzwa zvaataura? Because ari kuita kunge anga achidya kapa. Asi kudya kwacho uri kuona mabudiro airi kuita. Hanzi ndakasiya zvese zvinozipa. Zvinotapira tunonaka. Iyi yasiyana neyemuchapter 1 iyayaka yekuti vakaramba zvakarambidzwa naMwari. Aiwa, yemuchapter 1, Daniel chapter 1 vateereri, vhesi ya8, ndiDhaniel akatozviudza kuti ina handitadzire Mwari nekudya zvinhu zvakarambidzwa naMwari, zvinosanganisira ana tsuro, ana nguruve nezvakadaro nedoro. But iyi manje ndiri kuti iri kukwana papi pakunzi inzi fast? Chatiri kuti kutsanya kuzvinyima. Thank you. Saka apa pane zvinhu zvakanaka zvaanosidya mazuva ese kunze kwemunamato. Asi ari kuti zvinonyanya kunaka zvandinofarira ndombozvimira papiriyodhi inoyi. Right. Aingodya chete zvinoita kuti arambe achiwana simba rekuita basa. Andozviona. Saka kumwe kutsanangura ndekwekuti unogona kukamura uwandu hwezvaunosidya. Handitika wotora zvishoma kana sekuti here unositi breakfast, lunch nesupper. Wogona kuti inini ndiri kungoita breakfast chete kweperiod yandakaronga zvichienderana neurongwa hwako. Itori fasting iyo. Kana kuti paunosimba misiva yesadza 10 woti ndaakutimba 5 pamazuva aya. Okay, ifasting iyo. Okay. Saka unoregera. Pamwe pacho pane kuregera zvinhu zvaunofarira zvisiri chitema. Woti munguva iyi ndicharega kuita chekuti nechekuti nechekuti zvisiri kutadzira Mwari, zvekuti ukazvita hachisi chitema, but iwe unozvimisira kuti ndicharega. Ndo zvakaita Daniel. And Daniel ari kunzi it was 3 weeks 21 days. But ndofunga zvikuita zvichijeka vateereri kuti Daniel paari kuzviita haana paari kurifeya kuti kana wasangana nedambudziko remikumbiro yakadai, mikumbiro iyi inoda 21 days. Haana paari kurifeya, zviri maari iye. Oona zvaari kuvavarira pana Mwari wake, oona kuti 21 days dzinoita. Isaine mamwe mashoko pastor, sei ndiri kudaroka. Pane pekuti ukanzwa vatendi vachitaura, unogona kunzwa kuti shamwari ka apa paakuda Daniel's fast. Vanenge vari kuedza kurova kuti atiwedzerei madays aite 21. Sekunge zvine idzi nyaya dziri mubhaibheri haazi maprescription, manarration. Kungoudzwa zvakaitwa nevamwe asi usiri kupohwa semurayiro. Ndai munodaro. Hapasi kunzi ndaunoitawo 21 days, hapasi kunzi unodai. Tiri kungozviona kuti zvinoraramika kuti munhu anogona kuzvipa period yaari kudii, yaari kuda. Pana Exodus 34 verse 28. Exodus 34 verse 28. Verse ya 28. Akavako kuna Jehovha mazuva ana 40 nousiku huna 40. Wakanga asingadyi zvokudya kana kunwa mvura, akanyora pamahwendefa mashoko esungano, iyo mirayiro ine 10. Apa pastor, pari kundinetsa, parida kupikisa zvamataura kuti pataona Daniel achifasta akabvisa zviri correct zvinotenderwa kudyiwa, but akazvibvisa ndobva atapudza zvese zvinozipa. Kwakungosara nezvekuti ararame. Chimwe chinhu chinoraramisa pastor kunwa mvura. But Moses panapa ari kunzi 40 days anga asiri kunwa mvura. Urikona kuti yafanana neyaJesu yekuna Mateo 4 year. Jesu akaita futi 40 days. Saka ndiri kuti manje imi makatika pane fast yekuita wobvisa zvese but wosiya zvinobatsira kurarama. Mvura ndo chimwe chacho pastor. Apa
mabudiro ari kuita nyaya iyi yaMozisi tarisa yaMozisi neyaJesu neyaJesu maspecial program ekuti vatsaurwa naMwari ndobva watonzi uya kuno ndiMwari amudedza saka ndiye ari kuziva period yaachagara ikoko. Saka aya mafasta ari 2 aya dai kuri kuti tiri kutambanudza chidzidzo ichi anoda kuiswa parutivi ari ega because yaJesu futi akanzi mweya ndiye wakamutungamirira kurenje apa futi Mozisi akanzi uya kuno kugomo naMwari. Saka chakangokosha ndechekuti pamirayiro yeutano zvinhu zvaMwari hazvipingirishane. Muviri une malimiti awinawo ekuti zvikange zvasvika apa unokuvara. Unogona kukuvadzwa nekushayiwa mvura chaiyo. Ndosaka zvichikurudzirwa kuti vanhu pavanenge vachitsanya vapote vachimwa mvura. Nekuti mvura haidyirwe kunaka, hainwirwe kunaka achizi chikafu. Inoshanda zvakawanda. Inoshanda kusuka, kuramba ichiyeredza tsvina inenge ichiungana mumuviri nguva nenguva. Saka pastor, muri kuti here imimi munhu ari kutsanya parara zvekuti zvakutoratidza kuti pane zviri kuleka pamiri zveutano. Handizvo here zvinobva zvabatsira kunzikwa naMwari? Mwari haari kunzwikwe nekuzunuka kwaunenge waita kweya. Aiwa, kutsanya zvinokubatsira kuzvininipisa iwewe sezviya zvataurwa naDhavhidhi. Handiti mazvaona kuzvininipisa ndokunogashirwa naMwari. Mwari haagashire kurwadziwa nekukuvara kwako. Aiwa, nekukuvara kwako. Ndosaka waizoona vamwe vachinzi kana kuti unzikwe naMwari enda unopfugama pane matombo uchibayiwa mabvi uchikambaira uchienda uko uchibvaruka. Mirai pasa muzobatanidza nevhesi iri, endai pana Luke 18 mubatanidze pfungwa dzamamutaura vhesi 9 kusvika pa14. Luka 18 vhesi ya9 kusvika pa14. Wakarevawo mufananidzo uyu kuna vamwe vakanga vachizvitenda vachiti takarurama, vachizvidza vamwe akati, vanhu vaviri vakakwira kutemberi kundonyengetera, mumwe ari muFarisi mumwe ari muteresi. MuFarisi akandomira akanyengetera kudai achizvireva akati, ndinokutendai Mwari kuti handina kufanana navamwe vanhu, makororo, vasakarurama, mhombwe kana nomuteresi uyu. Ndinozvinyima zvokudya kaviri nevhiki, ndinopa chegumi chezvose zvandinowana. Asi muteresi akamira kure asingadi kunyange nokutarisa kudenga, akazvirova chifuva akati, Mwari, ndinzwirei tsitsi ini mutadzi. Ndinoti kwamuri, uyo wakaburukira kumba kwake aruramiswa kupfuura uya. Nokuti mumwe nomumwe unozvikudza uchaninipiswa, nomumwe nomumwe unozvininipisa uchakudzwa. Ndonjodzi inogona kupinda vatendi. Taona kuti kutsanya kwakanaka. Kuita ngwe kuita maprayers and fasting chinhu chakanaka. But dambudziko unogona kusvika paextreme yekuti unochishandisa kutsanya sechipimo chekuradza malevels awave kuti isusu taakudhuze naMwari because mukadzidza bhaibheri panguva iyi zvaitonzi zvikoro zvaiveko zvaidzidzisa zvaiti ukaona uchigona kutsanya every week ka1 utori level yepamusoro. Saka uyu ari kutonamata kuti ndinorova kairi. Saka kwaari chinhu chaari kushandisa 1 yatingati salvation by works, 2 anga akuchishandisa kukombeya nevamwe because abva atoti ndinokunda muteresi uyu. Batsira ipapo panyaya yekutsanya isaabhuswe sekunge chinhu chinoita kuti kuna Mwari tigashirwe sekunge tamuitira mabasa akanaka. Chirungu chinongoti salvation by works. Tsanangura itini. Munhu Mwari haagashire ndau atsanya. Aiwa. Chakakosha kuzvininipisa kwauya pamwoyo pako nekurevesa. Ndo chiyero chinotariswa naMwari ichocho. Saka kutsanya hakuzi kubatsira Mwari kuti akunzwe. Kutsanya kubatsira iwewe ari kutsanya wacho kuti uende pachimiro chinogashirika naMwari. Anditika toda kutenda icho. Hazvisi zvinhu zvekuti ubva utoti Mwari mune bhuku here ramuri kurekodha wiki rino katu makaonaka next week katu. Hachisi chinhu chekunge uri kuti saka izondipai mamakisi angu nekuti ndakatsanya kakawanda. Chinhu chiri kubatsira iwe kuti uzvi manzwa makonkludirwa aita paparebo yacho. Yanzi kudii? Yanzi uyo muteresi akaenda kumba akomborerwa.
but yabva pane mutsara wazoiswa kuzasi. Anenge achizvikudza anoninipisa. Exactly. Anozvininipisa. Very good. Saka dambudziko riripo ateereri nderekuti tisashandise kutsanya sechinhu chekuti tinopedzisira taakuzvikudza. Fasting is not designed kuti ufunge kuti waama-levels, wachidanho chekudhuze naMwari. Ukangodaro bedzi takuita dambudziko raLucifer riya rekuti akati ndichakwiridzira. Saka fasting itori meant kukuninipisa, kuzvininipisa kuradza our insufficiency pamberi paMwari. Tiri kunoti Mwarika ndimi munogona zvese paurwere, ndimi munogona zvese pamaprojects, parwendo, ndimi munonyaradza ndafira ndiri kurwadziwa, ndimi munogona kundibatsira pachini. Uri kuzvininipisa asi Mwari achikwidziridzwa. Ndo mabudiro inoita pana Matthew chapter 9 verse 14 to 15. Matthew 9 verse 14. Yes. Zvino vadzidzi vaJohani vakauya kwaari vakati, isu navaFarisi tinozvinyimireko zvokudya kazhinji, asi vadzidzi venyu havazvinyimi neiko? Jesu akati kwavari, shamwari dzechikomba dzingachema seiko chikomba chichiri navo? Asi mazuva achasvika achabviswa chikomba kwavari, nenguva iyo vachazvinyima zvokudya. Muri kuona dambudziko riya ranyatsobuda raitwa nevaFarisi. Because vane kakudzidzisa kekuti ava vaitofunga kuti zvinenge zviri kuisa credit. Saka pavakaona vaita kunge vekune imwe chechi kwaJesu, kusina program inenge yakadaro iri strict, vakapedzisira kuti imi saka isusu sei tiri kuzvitambudza, kuratidza kuti vanga vakuita zvinhu ichiita kunge iri prescription. Saka vakukwesena kuti maitire edaya ari raite neavavo. Saka conclude pastor muchiburitsa kuti ndima dzemubhaibheri hadziprescribe kutoti ngaiitwe nenzira iyi. Manarration ari kutiratidza kuti ngazviwanikwe pamutende. Chinhu chinodiwa pamutende, but kaitirwo kacho kasiri kekuti taadanho repadenga kuswedera kuna Mwari. Taurai nevateereri. Ende hazvidiwo kuti ninga akaita 5 days saka ndoda kutomudarika ndiite 6. You see. Ita zvinoenderana newe nekudzamirwa kwauinako nechimiro chiri pauri chakakukomberedza. Tibatei panhare dzinotevera idzi tigopota tichibatsirana pane mimwe mibvunzo nekutumirana zvidzidzo pamaaudio pamaWhatsApp 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyarata unganyaradzinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira